Masikati akanaka muri yeZimbabwe nekwese kwese mativi mana enyika. Kusangana kwatinoita muchirongwa zviri kuitika munharaunda dzatigere dzakasiyana siyana. Muzuva ranhasi tiri kuno kunonzi kubocha kuNgonya village apo paine chiitiko chiri kushamisa uye chiri kukachamadza zvikuru kunyanya vagari vemunharaunda dzekwa Ngonya village kubocha kuno kuManicaland. Tiri kuti isusu tine nyaya yatiri kufamba nayo, nyaya yembudzi iri kunzi iri kuonekwa munharaunda yakasungirirwa dhola. Muzuva ranhasi regedzai tizwe voice kubva kune vagari vemunharaunda. Regedzai neti makadiko vagari vemunharaunda kwese kwese kwamuri. Pari zvino nhasi ndichataura nevakuru wenzvimbo chiti baba makadini? Tiripo zvedu kana makadini. Tiripo. Ndechipi chishamiso chiri kuitika kunharaunda kwenyu chiri kunyanya kuita kuti vanhu vazhinji vakatyamadzike nacho? Mbudzi yashungurudza nharaunda. Mbudzi ine dhora muhuro iri kundofamba pese pese. Nemudzimba mwana iri kusvika. Imi semugari wemunharaunda muri kuzvitora seiko pamhau yembudzi iyoyi? Kutoti chishamiso chaitike munharaunda. Sinzo takagara nekukura kuda sata takambozviona. Asi takutoziona kuti zviriko. Zvinotaungana kuti zviriko, zvinopisa, zvinoera zviriko, hakusi kunyepa pazviriko. Alright. Nderipiko danho rematorawo seimi vagari vemuno muNgonya village? Nderipi danho rematora pamusoro pembudzi iyoyo? Hapana danho ratati tatora pano kuti hatisati takuziva kuti mbudzi vakazviita ndiani, zviri kubva papi. Asi dai taiziva kuti vakazviita ndinhengi, zviri kubva pakati. Zvinhu zvoti munhu aifanira kutouya kuti asangane nemadzishe, zvionekwe, zvibvunzwe kuti ngei wakaita zvakadai, zvozosvika pachinhano chechiri zviri nhasi. Asi munhu hatisati tamuziva kana tisati tamuona wakaita ichi chiitiko. Zvoreva kuti kumashure hapana chimboichiitiko chakafanana neichi chakukatyamadzai kusvika panguva yekuti vanhu vanonetseka nembudzi. Handizivi kuti iko pari zvino inombogara mumatanga eapi? Haina danga reinogara, inongofamba pese pese. Pane mbudzi inongosvikawo mumisha dzine mbudzi, nekusvikawo mudzimba mwanhu, ichimbokwira mumavharanda mwanhu, ichimborumbirwa kubudiswa mumavharanda mwanhu, zvichingoenda zvakadaro. Zvakanaka. Kutaura kwemadzishe ekungonya village rikuona chiitiko ichi chakadai chichiitika. Zvichakadaro muri yeZimbabwe tichakutorai tichikuendesai kune vamwe hatisi kugumira pano nekubvunza mubvunzo changoramba tichitendera munharaunda yekungonya tichinzwa kuti zvakamira sei uye zvakamira wani pamusoro pembudzi iyoyo yadai kushungurudza munharaunda yekungonya village. Yesi shamwari. Ndiri nane zvangu makadikona baba. Mushe zviri sei? Zviri nane here. Right, tiri kunzwa zvakare kuti kunoku kunharaunda kwenyu kune nyaya iri kunetsa yembudzi, zvakamira sei? Hongu nyaya yembudzi iri kunetsa. Mbudzi iyi yunzi takadzonzwa kuti yakabva nekuintake. But yakaonekwa kumusoro kugomoko pamusha pane guva riri paumba. Yakati inobva pamakuva yakamhanya ikapinda muvharanda. Yabva ikoko yakadzika mukomana wacho akaitora akadzika nayo kuenda kwaSabhuku. Akudzoka nayo akatsunhura pamakuva pasera apo. Aisa pamakuva pamasera apo mbudzi yakatanga kungotendera nenharaunda. Alright, akaitsunhura ndiani? Ndiye ane paumba paakaitinha ichibva paguva ikaenda pavharanda ikazodzika kuya kuno mwana wepamba ipapo akaisunga kubva ikoko akazotsunhura kudzasi kuno. Ine dhora muhuro. Ine dhola US muhuro. Mbudzi iyi ndakaiona pabako apo pamatomba. Yabva pamatomba pane bako payakauya ikaenda pane kamutako pabako pamatomba ari apa ikamire papa. Saka payakazonge yadzoka futi kubako ndakaitinha ikadzika kuyapa ikazobuda napo. Mbudzi iyi waiti ukadoishapura kushandisa shamu kuda kuita inosumudza gumbo sekunge munhu ari kudini, ari kufuura zviya zvekunzvengesa zviya ndozvairi kuita mbudzi iyi. Saka mbudzi iyi iri kuzikanwa here kuti ndiani kana kuti haisiyani? Mbudzi yasati yazikanwa kuti ndiani ende yakabvepi zviri kufamba sei yasati yazikanwa. Alright, saka imimi sevanhu vakagara muno munharaunda muri kuona sei chiitiko ichi? Chiitiko ichi chiri kutishamisa nekuti asati tamboona zvakadai. So hongu ndiri mwana mudiki pakukura, but inini ndichikura nevamwe vakuru kwatiri zviri kutovashamisawo nekuti kutotaura nyaya iyi kwakazotoita kwatiri nekuiona mbudzi kwatiri kuita munharaunda. Zvinhu zviri kutotishamisa kuti isuwo chidiki kudai
vanhu vakuru vasati vazviona takuzviona futi maejedi isusu kuoneka mbudzi nedola US. Zvinhu zvari kutotishamisa kuti zvinombopera sei ende zvichasvika ipi nekugumira papana taziva. Alright. Saka imimi muchitarisa mbudzi muchiona ine dola US, kufunga kwenyu muri kuti pangawa paine chirevo chipi chakaitwa pambudzi apa? Ya zvinogona kuti ini ndechinzwa navakuru vanodanzi kune kunenzi kurasirira. Mbudzi inogona pane zvinhu mweya wakaiswa pambudzi avo. Dola iri kana pana anonga ariona anonga dola iri unogona kuti zvakarasirwa pambudzi ingava mweya ngozi, ingava mamhepo, ingava nyaya yechizvinhu zvakasiyana siyana zvinogona kurasirwa pachipfuyo kana pamari. Anonga unogona kutakurana nemweya uyu. Alright. Aiwa, tinotenda. Saka mashoko api imimi amuroda kusiya nhasi tisati tabva panapa? Ini mashoko anoda kusiya makuru anonyanya kuti ndekuti kune wanin'ina wedu nevamwe wana mukoma wangu vanokwanisa kunge vachidhakwa kuda chima dola for 2 mawawa kudai kuuya kuti wakaona dola iri wasakwanise kunhonga nekuti vanogona kusangana nezvinozogona kuabata zvisingazozori zviri kubva kupi, kusanganisira kuona wana chikoro vanomhanyira kumaswiti kumazipi vanogona kunhonga futi wakasangana nezvozvo. Saka nekumwe futi kwetisati tasvika kunonzi kuinteke kwakatourayiwa nehuku tiende tinofanira kuti kusvika tonovheshuwa ndizvo here zvakaitika uye asi vanhu vazhinji vane dambudziro kuti ndizvo zvakaitika. Alright. Asi hapasati pazikanwa kuti akazviita ndiani, zvinonzi zvakabva kuintake ikoko? Ya zviri kunzi zvakabva paintake, akazviita asati azikanwa asati aonekwa kuti ndiani. Alright. Saka ngatiti munhu uyu aonekwa kunzi ndiye akazviita, maifungidzira kuti munhu uyu aifanira kuitwa sei? Isu inini sekuona kwangu munhu unofanira kupiwa mutongo wakaomarara bhozi hazvisi nyore kutambudza chimwe chipfuyo. Saka unofanira kumbopiwa mutongo umbogadzwa matare ekutangira kuna sabhuku kusvika kune madzimambo amboripisa ambone kurwadza kwazvinoita. Alright, maita basi. Tinotenda. Right, shamwari zviri sei? Ndiripo. Right. Ungatitaurirawo kuti wewe gotora iri membudzi makatanga kuiona rini ine dora muhuro? Gotora ndatanga kuona musi wa 31 January. Anga ari makuseni nenguva dzekuma9. Rara kutodzika nemukomana wacho achitoti apa ndapererwa ndakuenda kwasabhuku. Aidzika naro ndiani? Ndisikumbuzo. Aidzika negotora iri? Anga kutodzika naro. Achibva naro kupi? Achibva naro kumba kwawo. Ringe riri rake here? Gotora rakaita zvokubva nedirection yegoma. Asi direction yavakataura ine direction yekumakuva. Ndoko rakaenda rikabva ramhanya rabva ranoti pavharanda. Sarasvika pavharanda pane mukomana anonzi Karen Mutenda. Ndiye akabva aribata ndobva arisa mudanga. Ndobva atora dhora. Ndobva atanzi iri ndatowana dhora. Right. Ndobva uisikumbuza ndobva ati iwo unoiziva here mbudzi zvikanzi aiwa ndatova nembudzi yangu. Anongoibata torovana. In the last time wakambondichuma kutown. Wakandirova asike zvino zvazviti. Achitaura nani kudaro? Achitaura nasikumbuzo naKaren. Okay. Sasikumbuzo aonoti chii zvandiremera. Ndobva uya kudedza kule wangu Marvin. Ndobva ati uye muonewo zviri kuno. Kune mbudzi yangodi yangouya. Kule wangu Marvin obva anomudza ukati shamari sikumbuzo. Wangosvika kuna Karen wacho. Akati shamari. Buditsa dhora. Ndobva angoribuditsa ndobva arikanda pasi. Okay. Obva atobuditsa mbudzi yacho obva tichienda inayo. Okay. Uyu sikumbuzo ndopo pakutodzika nayo. Ndobva atodarika nepageti pedu ndobva atodedza inini nasekuru wangu waombe. Saka mbudzi yangakwenda nayo kupi? Mbudzi angakwenda nayo kwasabhuku. Alright, ngatitarisei isisu akasvika nayo here kwasabhuku mbudzi? Mbudzi akasvika nayo. Achiti asvika nayo kwasabhuku handizozivi zvaakaudzwa ikoko ndobva anzi akabva obva isunurira pamakuva epazero. Okay. Alright. Saka dhora iri tikutarisa izvozvi tikuona mbudzi haisisina dhora. Dhora rakafamba sei? Dhora paikazodzika kwasabhuku ranga riripo. Okay. Nokuti mushure monge vanetsera dhora paranga ramhomwa rakadzoserwa ndobva rasungirirwa futi pambudzi papa. Okay. Saka imimi muri kuziva here kuti mbudzi ndiani muno munharaunda? Muno munharaunda so hapana vanoziva pane mbudzi. Saka vanhu ava pongwa kunetsanerana inyaya yekuti vangu vachida dhora. Umwe aiti dhora umwe achiti ndatova nembudzi yangu. Alright, umwe aida dhora umwe achitoda mbudzi yake. Munhu wani. Munhu wani. Alright.
Saka imimi sevagari vemuno munharaunda muri kuzviona sei chiitiko ichi? Zviri kukufadza here zvakaitika kana kuti zvakamira sei seimimi muchizvitarisa? Zvakaita seizvi hazvitombonakidzi nekuti mutepo wembudzi dzinenge dziri dzekurasirira. Nekuti kazhinji ukaona mbudzi kana iri huku itema ndezvekurasirira. Saka haufaniri uchitendera kuti chipinde mumusha mako. Alright. Saka mashoko aurikuda kusiyirawo kune vamwe vari kukuona nhasi vemunharaunda urikuda kuti kudini? Ndechekuti ngavasarege gotora iro richipinda mudanga mavo. Sezvo risisina futi maruda so hazvichanzwisisike futi nemhiko dzaro dzaranga rinaro. Alright. Aiwa ndinotenda zvikuru. Vatete makadini? Ndofara hedu makadiko. Tofara hedu. Munonzi ani mimi? Ndonzi Patience mujaji. Alright. Munogara kunoko? Ndogara kunoko. Alright. Mbudzi iri kunzi yenge ine dhora muhuro makamboisangana nayo? Mbudzi ndakaiona nezuro manheru zvekuma 10-10. Yakangodarika nepamapedo zvekutoti dzimwe mbudzi dzese dzadzatorera nedzingarari mudanga dzachoga dzadzatopera urarara muzvikomo. Ndakatoshamiswa kuti mbudzi 1 inongofamba yega pakati peusiku panapa yakangodarika ndakangoivheneka. Mbudzi yange ingori neblack and white nechijira chachiri muhuro chewhite. Ndakangoiti nhau yobva yatongokwira yakadai ndobva ndakangopedzisira kuiona. Alright. Asi imimi makazvitarisa imimi muri kuzviona sei munharaunda menyu kuti munonzi munoonekwa mbudzi inenge ine dhora muhuro? Munharaunda muno muri kushereketwa hatinyepi. Ende chiitiko chekuti mbudzi yacho iyeyi chekutotanga yatotiradza kala yayo black and white then dollar. Chiitiko chinototyisa icho chekutotika kutoti kuna kanhonga dollar irororo haisi yega. Either inenge yakatotakuriswa munhu akafa kana kutoti something happened. Alright. Saka mashoko apa muruda kutaurirawo kune vanhu vanoona chiitiko chakadaro tomboti waona mbudzi ine dhora kana kwakuzonhonga dhora racho. Muda kuti kudii kwavari? Ndiri kuti kuna anhu akaona mbudzi ine dhora ngasatora. Kozi unotora chiro unonga uchitotora haisitombori mari iri kunetsa hongu. Munhu ngachazvitsvagire mari yake ega. Kwete kuti ukaona mbudzi ine dhora ubva haisitombori dhora pacharo. Ndiri kuti hangu kuna anhu anode mari maningi musanonge zviro musangononga mari kozi mbudzi dzakusungirwa madhola mazuva. Hazori mbudzi dzega pamwe mombe dziri kutosungirwa futi saka anhu ngazvitsvagire mari yawo ega. Adini kwete kuzotora dzine mbudzi. Ende mbudzi totoona zvitori scary zvisingatoiti kozi mbudzi kala yayo itori nechinhu chikuru chiri pairi plus kuti munharaunda munomuka mazara nekubata saka tinoti tikasazvizisi tikazoona zviro zvakadai ende it's obvious kutori kubatwa kwetwechipambudzi ipapa. Saka ndiri kuti kune mhuri yeZimbabwe kana kuti yemunharaunda munomu kune munhu wese musanonge mari zvezvekuti azinonga mari zvacho zvekudhara kuti azi mudzimu wakupa zvine zviro mbudzi mari dzamuri kunonga izvi tasemoni imbudzi ine dhola rodonedzwa murodhi even kana mwana wechikoro kana mwana mudiki ononga dhola ototi ndotoenda kumazepe ndiri kutokurudzira kuti kazhinji kune vechidiki vanhu vakuru anokwanisa kurizana kuti dhola iri hatingonhongi mari just random mari inonga ine chinhu. Saka ndiri kungoti hangu kuvana vadiki musanonga mari gutsi kana ine zvinhu zvenyu. Tinotenda vatete nekutaura kwakanaka. Thank you. Alright. Yesi shamwari. Ndiripo. Unonzi ani iwewe? Alec. Alright. Saka zviri kudii Alec? Zviripo. Handitika? Ungatitsanangudzirewo here Alec, pane chaunoziva here pamusoro pembudzi? Ini ndakaona gotora iri rine dhora. Rine dhora muhuro rine wara rewhite padumba nemakumbo. Rine chijira chewhite muhuro. Ndomamune dhora racho. Okay. Alright. Saka pamakariona makaita sei mimi sewana? Pendakatoriona takatoudzwa vakuru kuti pane mbudzi ine dhora muhuro. Okay. Saka wakuru wakati kudii mawataure? Akati siyanai naro mukaona musaende kotore dhora racho mukaona mari dzakandodonha musanonge. Okay. Asi iwe kufunga kwako uri kufungidzira kuti chii chenge chakaitwa pambudzi? Alright. Hapana here kwaruri kunzi iri kunzi yakabva kupi mbudzi? Munharaunda menyu muchina mbudzi yakadaro hamuiziwe here? Munoziva here kuti ndeyamai nhingi kana kuti yakabva pamusha upi? Munoiziva here mbudzi muno? Hatitoiziva. Saka mbudzi iri kunzi yakabvepi? Kweyakabva ndiko yakazi yakabva nekwamutende kwamaipeti mutende. Ndokwairi kunzi yakabva neko? Alright. Saka iwewe mashoko api waurida
kuudzawo kune vamwe vechidiki pamusoro pembudzi? Ai ndinoti hangu akawana mari dzakadonha ngasandonongewa. Okay. All right, thank you.